I think. And I got bored to cut. And some number 8 topic here. But pamunona mbonyarara ndichangotanga so ndendichimboshare zvangu pane magroups amwe 1 or 2 groups andendichishare matopics kwandinoda kuti dziende live dzangu ndikuri 1 or 2 so ngaona ndapedza manje ndeuya ndodi ndotanga kuita live vamwe tiri tese nezuro so to continue nhasi cheating yeah I think ndikatanga ndadefine kuti cheating chi then ndatovhara masport bozana vazhinji havazoti cheating kuita sei. So I think the best way kutanga ndadefine cheating chi kuti semunhu wakakurira muchechi so ndopota ndichatsvaka imwe vhesi handimboshayiwa one vhesi handopinza handingamboshayiwa one vhesi handopinza ndongotsvaka mubhaibheri imomo. But I think chapesera taenda kuna Anania na Safira ndo ndoda kuradzai kuti cheating iri very intense, cheating iri harsh at times. Mubhaibheri chamuchamo kune vamwe vanhu vakafa necheating nezvimwe zvinhu zvamusingambofiri iyo zvino zvimwe zvokuti dzimwe nhema dzamunotaura sodema muri mubhaibheri makafa ino. Bhozi ukatarisa story yaAnania naSafira iya yashua short mari yaive yavo, haiyanga isiri mari yechechi kai, yaive mari yavo. Vangonyeba ombijana chete ngoti handiyo yese vachinyeba wavo vakutofa ende vakafa vachitovigwa ipapo histori yayo handinzwisisa. Havana tomboenda kumochari kavanhu veve hazvinhu zvemubhaibheri soka. Like, what is cheating? What is cheating? Cheating kutora ndingati chiko in English handisuda kuidefine in English ndaita neShona timunzwisise because ndikadefine neEnglish ndinofanga kushandisa mavara akati emotional na physical na intimacy na chichi. Saka cheating chinhu chakamira so kushona wakaona uchitora nguva yako yaunofanirwa kunge uchishandisa nemunhu waunaye tutaura murelationship, so watochita nguva yako yaunofanirwa kunge uchitamba nayo nemudiwa wako kana nababa vako nemunhu waunodana naye nababa vevana vako, ukaona that act yeyo any act yaunenge uchifunga wanga waita nemhuri yako kana murume wako ukaona uchiita nasomeone asiri murume wako or wife yako, handidi kuti ndiite senge cheating inongoitwa nevakadzi chete no. Saka ndinoda kubata ma-ages ese watochita, that's cheating, right? So in English what I can say, maybe let me define it in English. Timboona kuti kuEnglish vanoti kudii, what is cheating, right? I like this psychologist who wakambonyora chiti cheating is defined as being emotionally or sexually unfaithful to your partner. Emotionally or sexually unfaithful to your partner. Atopinza. Saka ndikati shamwari yangu inini yandiri emotionally yeah, I'm not a shoulder to cry on. According to this topic, uruto cheater. So once having intimate physical and emotional contact with another person, you're cheating. Can own a relationship. So in other words, having an intimate physical or emotional
contact. No, and or in a relationship, he has to be your partner, according to this person, and it. So, what is emotional cheating? Emotional cheating, the unengo spend your emotional time, energy, ne attention, uchipa umwe munhu asiri relationship mako. Saka pandinosara ndopedza definition iyi vanochita vazhinji memada kubuda pa relationship. Umunhu wari sandiri kuchita. Cheating inodifana zvakasiyana. Kuvarume vanoti kana as long as ndisina kupinda. Kune vanhu vanofunga kuti cheating kana ndisina kumbokurura bhurugu rangu zvangu ndikapinziwa handina kuchita. Mafungiro awewo. Kuna vanhu vanoti cheating kukurura bhurugu kana chingotamba pafoni flirting. Saka vazhinji vanonzvenga cheating ne flirting. Inzwaika flirting is cheating. Saka kana munhu achitaura kuti wakabatana what achiku iyani munhu wake they are cheating. Tikubvumirana here kana kuti ndiri kuwanza ndakunyanyisa ndakufarisa manje. Ndatini kana munhu akanga achiti you look so beautiful or emotionally achingoconnecta newe emotionally totobvumirana kuti munhu niye ari kutochita according to what zvandataura kaizvo ari kutochita totenderana. Saka hama one right atimboona iti satati ndo emotional cheating. Physical cheating vale pa physical cheating muchaseka because even kubatana maoko nemunhu asiri murume wako akomana ubana vanhu ari kuchitana panzako uri married handiti hanzi even kungobatana maoko so nemunhu muchifamba muri two makabatana maoko so nomunhu asiri married to it's cheating. But apa vari kuti becoming sexually involved with someone else. Physical cheating also covers simple physical acts of intimacy such as holding hands and kissing. Izvo zvazvo vanhu vazhinji vanozvibvuma kuti waenda kubhawa wakati dhakwe ukangokarwa wakisa munhu wayatingati kissing by mistake asi chozeri unenge wagara wakangodero mupfungwa dzako. Listen, hapana chinhu chinoitwa nomunhu akadhakwa chaasingakwanisi kuti ari sober. Saka kana patina kuti mwana ndakadhakwa hapana chinhu zvinenge zvagara zviri maari izvozvo zvinhu zvachona zvazvingowi doro harina pamwe kana mastudies edoro hapana kana pamwe pakambonzi nedoro rinokonzera cheating. Hanzi ina ndisanda kambochita. Okay, tichaona pandopedzisa live kuti ne uchifunga izvozvo here. So right. So what is considered cheating? Regai ndikupe yangu definition zvisiri zvokuverenga izvo. Yangu definition yecheating, right? Inini kana munhu achinzi achita ndoreva munhu abatwa zviri inappropriate. Kwainzi kubatiwa kusecondary school yedanzi ari kubatana. Munhu akaku ani munoona bamukuru venyu vaikubatai mazamu vaya. Munini womukadzi wangu. Mwana watetewa saka muramu wangu. That's cheating. Vaitochita varume vaya. Ndo yaitori sign yecheating. It's a culture. Vanobvumisa kubata. Imi vanhu vaya vaido abuse vana vaya. Uri kubata chana chidukuduku chibata mazamu chitanzi tiri kuita chiramu. Chiramu is cheating. Saka kana une murume aimboita zvechiramu uchimusekerera uri musoro bhangu nokuti waitosekerera munhu ari kuchita according to mafungiro angu ende mafungiro angu musadherera kana ndeyeshuwa. Okay,
What about buying gifts zvako unongobhadharira munhu bill, going to dinner nesomeone asi musingadanani? It is cheating. Some Nigerian akakubhadharira bill paya iwe usingadanani naye, it's okay my sister, it's okay. You already married. Right. Regai ndikudze chino definition ya cheating yangu inini inobva kwangu kwamusoro wangu musoro pangu. Yangu definition of cheating. Anything chaunoita chausingakwanisi kuita kana partner yako iripo. Makanteerera. Anything chaunoita chausingakwanisi kuita kana partner yako iripo, it's cheating. Ndatopedza. Ndo definition ya cheating. Zvimwe zvozoti abakwa garo. Kana iwe uchinda nomurume wako kuchechi, but uchichinja mahagiro unoita vanhu kana murume wako aenda kutrip. Sunday service iyoyo mahagiro unoita, hello my brother. Hagi yacho inotora a bit longer than yaimbo kana murume wako ari pasaidi, oh hi, makadi. But murume wako asisipo, makamboona vanhu vakadero. That's cheating. Usatsvaka cheating. Sei usingazviite murume wako aripo, that's cheating. So buying gifts, going to dinner, chichichi, and no munhu asiri partner yako is cheating. Some munhu akati, oh hande for dinner, atidana, we just friends. Ari kuchita. Aish. Chero kutexta kuma AM kuya midnight, good night. Good night. Iwawo magrupu epono amuri iwayo. Kana uchikwanisa kutumirwa pono nomumwe murume, it's cheating. Ruzviwa here. Nditumira pano ndigona nemurume wangu. Zvina basa kuti unoda kuzona nemurume wako. Kana uchiona kuti haukwanisi kuzoudza murume wako kuti wakaipiwa baba nhengi pono iyoyo. Uri kuchita. Saka toti cheating kunyeba here. Ananias na Safira vakachita here. So tabvumirana kutumirana ma text message ari explicit, that's cheating, handiti. So ukaenda on a date na someone asiri murume wako, it's cheating, handiti. Asiri mukadzi wako, it's cheating, handiti. Saka ukapinda mu internet chat room with the intention of changing numbers, exchanging numbers, waenda mu Facebook group ndipo number dzako ka, that's cheating. Do you murikunzwa kuti definition ya cheating iri kuenda kupi? Chero kuya kuinbox kwangu inini ndikauya kuinbox kwako ndipo number dzako, ndiri kuchita kana ndine partner. Kureva kuti nanganye wewe saka unenge uchinzi uri kuchita kana une murume. Meeting up with your ex. Kwenda muchirara meeting up ne ex yako, ngonosangana ne ex yako for lunch or something, that's cheating. These are the behaviors that many people consider cheating. Munhu akakuwana una ex wako ka, hatinambokisa, unonzwa kuti anambondikwira uyu. As green, I don't just mention us. Ndirimbopfeka zvangu nasi green. So okay, meeting your ex hanzi cheating. Right, vanoenda ma night clubs. Ndidi kuti ndirevereka. Vakadzi vanoenda ma night clubs nemwari vanoenda night clubs. Munorangara imwe instant yayo inomboitika yaya kana kuchiridzwa rege. Vanachitamba vachibata vachidai vachigroom grind vachiti ti nguva yerege yaya. Woona mukadzi womunhu ari married uya achiwaina akafuratira. Haatariri kuti munhu amubata magaro ndiani anenge angobakwa pamahips apa. Makambozviona ka? Squad yese iyo yamunoona ichidero yaya inobakwa isinga, no, I'm married. They are cheating. Musandibvunza ndiri kukakavadziwa, ndiri kukubudza kuti munhu anotamba newe mu night club achikurega. Vanhukadzi ndinombokubvunza, pari munotamba nesipo pa mu night club, hamunzo here zvimwe zvinhu zve zvakaomarara so pamatrousers edu? And what are you talking about? Is precursors and dishonesty with ultra motives in mind, yes, leads to cheating. But the question is, can someone rent space inside you 24/7? It's impossible. I'll think of other things and people. If monogamy is a prison,
from all the external stimulation. That's death. Right. Come on, and took dog in the quarantine. Hanzi ndonyadza ndoda ndatini vanoenda kuma night clubs patinotamba nemi sure ndaimbozvibvunza inini unotamba nomwe mukadzi club uri kumashure kwake muclub inongori mbongambo kumanchester kune mumwe musikananga tatakaenda kuclub dziri about 16 boys pane mumwe musikana guys ndikaimbokudza ika story kaka it was funny but it wasn't pana kamwe kamujama so but kaifamba unoza kaifamba kachidii kana kuti kaive kakaita bet kana kuti kakaita sei kaifamba kachibata vanhu zvinhu anoza munightclub mamuri nightclub yanga iri busy ikamwe kamusikana kakasvika ndahwa ruoko gomunhu pano ndahwa dzwi ndiri kuti ndiani andifarira ndatoka ako katoenda panomwe futi muvesi dzwi ndichiitira kandinouza kadzini wangu ndiri kuti akazini iwe kanzi usandiudza ndangori neno ndatobatwawo so we began to follow yekuti musikana aruideko akabata almost the whole night club murume weisaiva mudance floor akambata ndakabva tatanga kumutevera chimuta god knows pamwe zvaya zvoung'anga pamwe zvaya zviri zvei we don't know but ndinozama kutaura kuti cheating izvo zvezvo zvegrinding dancing kana iwe uchizokwanisa kunzwa uchizokwanisa kunzwa kuti baba vainenge yava hobvu yamira watochitazve kana wadodzokera kumba iwo ukadzokera kumba ukarara nemurume wako kana ane iri different unenge udo haumbozvimbowi here mupfungwa dzakuti riyerera riri munightclub rambondiguma riya watochita emotionally uri tochita saka cheating guys muri kuchita imi vamwe vanhu vari funga kuti hamuchiti muri kuchita right so tati clubbing bumping and grinding iyo with someone other than your partner is cheating hamusati mamboona here pamanightclub kuti friend yemurume wako inouya ichitamba nene iwe musoro bhangu he's just my friend, he's dancing with my wife. Soro bango iwe, your wife is actually cheating pamberi pako. Flirting, I'm not flirting when I don't want any flirt. We just I love to flirt. Senior I love to flirt. When you love to flirt, you're cheating. Flirting with someone. So, kuna might know zogonongo titi maybe micro cheating. Yauti. Line got in between faithfulness and unfaithfulness. Line. Jalo uti munhu anofanira kuenda pama dating app anditi ojoina app haadi kusangana newe but anoenjoya kupimbana pa hakutumiri vanodzi but iwo kamutumira nomavhura kana kuti unoavona zvese zvinhu zvandataura kana uchizviita in such a way that partner yako hauiudze rakaitibvumira nekuti it's cheating. Kana kuri kuti unozviita kana kuti maybe muri kapu inobvumidzana kuti hande nhasi ndetimbonotamba timboita maswap muri kutochitana so zvinorevei manje saka zvinoreva kuti there are so many things zvinoconsidered cheating zvatati tisingafungiri panapa until matonzwa live yangu iyi. Saka kana mufundisi vachikunamatira vachiti hallelujah it's go dzimwe nguva vafundisi vanokunamatira vakapinda vakaguma dumbu ravo rakatokuguma rakadai so they are cheating. Tikubvumirana here guys nedefinition dzangu dzandiri kuya nadzo. Saka dzimwe nguva kumachechi kwamuri kuenda kumuri kutochitana kai ora ndombokubvunza mufundisi vakauya vachikunamatira vakakuti go vakagumisa ukanzwa something pfungwa dzako hadziendi kubondera hauna here imwe right vangani venyu vanhu vanoti mufundisi ari busy zviparidzira ipo paipaya ngaimbokudza musandikakavadza
vanhu vese vanoenda muchechi muya vangani venyu vanoti kana mufundisi achipreacha vanombomufundisa votarisa madhamu wacho votarisa mufundisi kuti holy man ava vanomboita bonde here pfungwa idzodzo Satani akauya nadzo hakuna munhu asati ambovingwa nepfungwa idzodzo ari macho ari over 18 hakuna munhu ari over 18 anoenda kuchechi asati ambovingwa naSatani nepfungwa idzodzo. When you look at your man of God naupfungwa kuti asi dzoita bonde here idzi kana maramba zvinhu ndokuudza iwe 90% ndikado 98% yevanhu vanoenda kuchechi even vanoenda kurally chako mukatarisa Obama dzinolamba sere idzo dzidzi hazviuyi here mukaona couple even vanofamba mutown ukaona couple ine zigadzirikadiso hamumbofungiwe here kuti vanolamba kana kuona zvirume zvikobvu chine mukadzi mukobvu haipapo Satani amborege zvinhu tu zvinoitwa naSatani. Satani anoita zvinhu tu ukazvikwenyawo Satani nohwa achiti kamweya kake achiti noidza Satani ukazvikwenya magaro Satani kuda ndi Satani kuda ndiani but iroro voice iroro aya 9 times out of 10 unomu ndorati iye mwe vanhu imimi vakanditarisa mimi makanditarisa kudai kana mukavona munhu amire mberi achiparidza arimborege kuuya dhimoni iroro kuda mboziva kuti but achinde patrousers pakatongoti zvimbirire so dhimoni roro kuti inomira haumuzo dene Mwari vaigumisa nyika unoziva dekuchinzi nyika inongonzi guma toratidzwa paTV vakomana vamwe vanhu vamarara kune vanhu vari kuchinjaniswa mumachechi menyu mukararwazve vanhu vane vakadzi ivo baba vamuri kuti he loves his wife do you know kuti kumba inofantasize vamwe vanhu vanofunga kuti fantasizing haisi cheating fantasizing ndo the worst way yokuchita kuti unoenda kumba kwako une murume wako utanga wafantasize ndiyona waungochiona palive kuti so murume wako that's why namuchiti zvavanhu vanokisa vakatsinzina izvo zvokukisa namakatsinza 98% yavanhu vanokisa navakatsinza ina hangu ndoprefer kukisa ndandakakutarisa kumeso kisa uchiona munhu ari kukisa plus ndandine system yangu yakuti ina hangu bonde ka ndoprefer kuti titaure chidana mazita edu pabonde kubva zvakamboitika kudhara ndichiri chikomana ndinoona Sylvester andichamutaura nezita because pamwe anouya pano paFacebook ex wangu ati changotanga kudzidzira bonde ndazoona achidanidzira ndikaita kuti fiesta ari kuti fiesta hero ndatirenda ndiri pamusoro fiesta izvo aiti Sylvester ndazomuti kuiwe uri kutanyiko sorry ex yangu inonzi Sylvester saka pese pandanjifirira panguva chidana zita romufesi mana fair enough because ino hangu ndangomuwana wamazuva mashoma ndandamuwana saka aitochita Sylvester wake nene so what am I trying to say ndoti saka zviri nani kana uri mumba mako nemurume wako uchizvipa habit yokuti kana mava kuita zvinhu zvenyu itai muchidanana mazita tokuadvisa couple chakunzi Leon atanga kuti netsesa manza dana zita remurume wako izvo kunzi honey sweetie unoziva kuti vanhu vangana vanonzi sweetie munyika munomu muworld vanhu vanonzi sweetie muworld uzati vangani chero mama wako anonzi sweetie nababa wako vatiti vako vanonzi sweetie nemurume wako vana sweetie vakawanda kurinombonetsa here zita rako sengewera Emma nai mukomana wako utonaudza kuti Emma vane mazita akanzi dzika rakakura maybe vana mapasha dzika rakura ndo vangadonetsa kuti uri dane but vanhu vakaita sanini black ungatadza kuti nini vakomana Tricia vakomana mazita akaita sana Tricia wotadza wadana wozita blessing vana Golai vana chichichichi but unonzi honey cheating listen mugere nevanhu vanochita nemwe munochita so zvinorwadza sei kuti wazoenda kudenga ka unoona uri palist revanhu vakachita vaidorwa nyuru
iwo cheating yako hai because Bible ngaichikutsvaga tiinde kuBible ndoda zvinhu zvinotaurwa naJesu because ndoziya kuti imimi vanhu imimi ndikataura zvemusoro wangu monditi ndonetsa saka regai zvakataurwa naJesu timbobvunza zvakataurwa naJesu ndiri kutsvaka pamuBhayibheri Matthew 5 verse 28 vanhu vazhinji havaifariri Matthew 5 verse 28 mirai ndikuverengerei handisi mufundisi madawa kuverengerai ndichadanga ndaverenga neNew International Version inondinakidza inotranslata zviripo hanzi naJesu but I tell you that anyone who looks at a woman lustfully he has already committed adultery with her in his heart. Saka mbuya vanhu vamakararana navo vakawanda according to Mwari ka murume akati maine magaro mama mune magaro unozama murume akadero iyoyo akadovata newe kudenga akadonyogwa pavanhu vakavata newe because Bible ndori ndisi kuzvitaura zvakanyorwa panapa anyone who even looks at a woman with lust has already committed adultery with her in his heart. Saka uya ambotandisa ndambochita hausatomboone rumwe murumewo muri kubeach kana kuti muri samono baba vakazvinakira hausati here wamboona umwe munhu masuridzi wakawacha wrestling uti masuridzo hanzi naJesu izvo zviya zvakaita zvezvo uri palist yevanhu vakaita adultery kuda chidovhurako zvouchingonobayiwa naye I was just fantasizing. Fantasizing is not cheating. I'm spicing up my marriage. Fantasizing is not cheating. Uka fantasize iwo neni right now uri pamurume wako achikubata kuti fantasize neni tikazosangana ku Dubai pa airport kwanzi ndege yenyu yakanzuriwa but indai ku hotel tikanosangana mu hotel imomo murume wako ari kuzvishavane uko chinyadzozati hako ende hapana munhu anotiziva tisitoga maZimbabweans mamwe maNigeria vadofunga tiri makapo varutona chidya tese you're such a lovely couple vamwe nyamutombo correct kana une friend yako ukanzi what a lovely couple haudi kuvaudza no we are just friends we are just friends she's married I'm also married vamwe nyamobva mado embrace takafitanaka wangwati kudi cheating you are cheating vanhu vakakuona muchifamba mese muri vanhu vekubasa you're such a lovely couple varungu vane system yavo vangoona vanhu vatema ka muchifamba muri two murume nomukadzi vongati modanana havaziti togona kunge tishanda tese vouya murungu obva ati you're such a lovely couple iwo uri married murume wako akasara kumba iwo murume ri mukadzi wakasara kumba rimwe roti nemandebvu thank you iwo oti thank you iwo chizati hamusi couple madochita so hanzi but I tell you that anyone who looks at a woman to lust after he has already committed adultery with her in his heart. Sengeso anofarira magaro nekudidi taka nai Mwari de matiregerera vo zvedu varura nevanhu munoona papono ipo paya anonombona pano pachiona pono kuzasi kwako kutota you are cheating kudenga uri kuchita ndosa ndaisa question kuti who is cheating or who is not cheating. So most people are not considered sex ndoyega cheating but Mwari manje vakasika sex yacho varoti kungotarisa garo ramainingi saka iyo imwe mambe mimi munopfeka dress rinobata rinoshuwa kuti garo rimwe garo mopinda muwardrobe mopinda mozvitarisa pamira movuchira unobva zvaita vasikana zvamunoita vakadzi muchivuchira haleluya makazvitarisa muri mumba menyu muchini haleluya uchitarisa kuti garo riri kutamba sei uri kupractice zvauchazonoita muchechi ende paunogara kuposition yaunogara unoziva kune mabrother ane ruchiva Mwari vari kuzvionaka unovaziva mabrother ane ruchiva. Listen, let me tell you girls nevanhurume
Hakuna mukadzi asingazvizivi kana uchimuda. Vanopretenda chete. Kana Leon achikuda unozati baba vanondidawo. Baba vanondidawo. Matarisa vanoita Yesu ane mukadzi zvavoka. Tiri mucheche zvedu but baba matauriro vanondita mamwe maoffers ari kuita. So you know it. Hanzi izvozvo na Mwari. Hanzi izvozvo. It's cheating. Wari commit adultery. So Hanzi, he said he kisses with eyes opened. I said, my way. Oh man. No one your eyes. No one make up you guys when you kiss my lip side. No one mean I can I put that. Vamos kungo gumam. Tasenya na renzira do chin. Wona muno uri kukisa. Chero bonde itai pane light. Munhu angarega sei kufantasize. Iwe unongoti sex ichitotanga light radzimwa. Uri kumpa opportunity yekuimagine zvaada akada imagine gudo ndiye murima kaum. Ndikubetserana nera. Itai sex. Munhu achiona chitokwadzima chakasarudza ega. Ndiwo akamusarudza mukadzi unodzimira light. Handidi kuti avone wrinkles handidi kuona ma-stretch. Yavone vamwe venyu muri kuchitiwa nekuda kwe small thing because muri kuita sex murima. Mahuri ari kuita sex masikati because anoda kuti varume venyu adzoke kumba. Saka hure riri kuonekwa riri kuita sex masikati murume ari kuadhima hure. Ari kutofunga kuti hure rakapenga kukunda. Izvo zvaanazvo zviri better but zvinoitirwa murima. Ini ndofunga chinhu chinofanirwa kuitwa murima chihure. Chihure ndo chamunofanirwa kuita murima just in case uri kurekodhewa. Inini mukadzi wako ndofunga kuti mukadzi wako wakaroora. Motofanirwa kunge muchitombogeza mese. Ufanirwa kuti kana usatombogeza nemurume wako uri ku-UK. Kune vamwe vari ku-UK vane dzimba dzisina matabhu but pamunoenda kuhotel okay. Usatombogeza ugerere. Kune vamwe vasati vambogeza vagere. Kugeza ugere kureva kuti une tabhu. Kugeza ugere. Tamboona matabhu kune vamwe vanoda nemamiliyonea vana chiedza mavangira vakakuradza itabhu ravo takamboona ana chiedza matabhu ana chiedza kuAmerica uko nevamwe vari kunoko nevamwe vane matabhu aya akaita senge unoti chiko iswimming pool jacuzzi chiko rakakura for a reason. Sorry mwana wangu ari kundifonera anga chita my hope. Sorry guys, mira nimbofonera mwana wangu pose. Pamara unopikiwa after football. Jesus, ndoita seko. Sorry guys. Ndo zvakai kuita father. Mira itone. Right, mira itone. Sorry guys. Hi Ryan, I'm doing a live. What's happening? Yes, your brother picked you up. Yeah, you can come and get your kid, but I'll be doing a live, so just get all the clothes that are dirty, leave them downstairs. I'll wash them. The ones you're wearing now. Then grab your kit and then but I will be doing a live, so I was training. Okay. Say thank you to your brother for picking you up. So Monday, so you know where the game is on Sunday, eh? You know where the game is on Sunday, eh? Yeah. Okay, thanks. Bye-bye. Saka, sorry guys. Sorry guys. So sorry guys. Tata kuchikudiko. Ndati tab rakakura for a reason. Tab rakakura for a reason. So iona ngwati dene tab rere rakaisirwa munhu one chete all the time. Raingozokura kudero. Ringadera kangoenzana necoffin. Anona coffin rakaita naro sei. Tab rakakura. Vantoziva kuti kune pota muchingopinda mese ne. Mana. Naivedwe. Tab ringadera rakaitwa secoffin. Ringadera riri dish. Uchingopinda mupimbira one udadada. But vakarita rive wider.
kuitirawo kuti mupote muchimbodidi vana vasipo semaweekend vavo mumbopota muchipindawo mutabhimo. Zvino kana une murume uri married usati wambogeza naye, une boyfriend yako yapedo kudo kuroora usati wambogeza naye, isati yambokupindirawo mubathroom, imboti uri mushava pepe wakafrotonga wabakwa musana, bhibi uri kuitika ni kuzvatakarara ichiita usiku wese zvabasa izvo ekaka. So what is cheating? But zvese izvozvo zviri kuitiwa nevanhu kana vaenda kumatrip ekubasa, vachizvita nevamwe varume vasingazviti kumba kwavo, pavanenge vachinzi kune function yekubasa kwakazodidi, tiri kuenda kumatrip, tinoonodii, tinoshanda kuti didi. So what are we is flirting cheating? Ndataura kudhara ndikati flirting kuchita. Timbonzwa vamwe vanofunga kuti kudii. Vamwe vanofunga kuti it harmless as long as it doesn't go out of hand. Flirting it harmless as long as it doesn't go out of hand. It's not cheating. Anyway, how many of you control kana munhu achikuchita achifleta newe? How many of you control mafluids anodaidai uchifleta nemurume, murume akakuti flat, mukadzi akakuti flat, vangani vanokontrola nhengi yavo kuti isamira? Vangani? Iro bhaibheri rataura kuti kungotarira. Vamwe vanofleta imbondiratidza yaunovapa mama, ndiratidze weya uri kupa mama vekwenyu. Just because I mentioned kuti mama wokwenyu ofunga kuti hakusi kuchita ka because ari kuivonerei. Hans, I could watch your lives all day. Thank you. Hans, open a church, sexy prayer time, touch and receive blessing. When I touch and receive blessing, my pastor, I receive. Go. Vachibata dumbu. Pastor, pamwanenga nezigadzira nedumbu rakadai so. Iya aona ka teenager kane dumbu reflect. Go. Vachibata iwe. Vamwe vacho vakudonakirwa nokubata ma6 pack. Mother vekuchechi, go. Vachibata 6 pack yemurume. Vamwe vacho vaona mazamu mahombe, go. Vachita senge vanobata apa, voita senge roko anointing iri kuvakutisa. Kuchechi ndo kwamakuabhizwa chaizvo. Before you receive any prayer, imbozvibvunza ndabata musha here. Ndakabata musha. I had a friend aigama vanhu muchechi. I'm telling you, muchechi yainzi yemweya. Aindibvudza inini. Shamari vakadza yakanchiva gama, aigama nekunoku. Kana makuita falling with the anointing, aibata nechimunomo apakamu, akagama nekumazamu, a little bit kumazamu, half. But I said, Leon, I was from Zambia, but it's a giant. Leon, when I catch them, my brother, when I catch them, I told him, Mwacha Kenya, when I catch them, at the packing, Leon. Ndiye saka chechi zvairi yemwe yamufundisi vari kuzviona here kuti madhimoni ari kugama vanhu apa. Kumfundisa vasi kuzviona because kuti ndakadona ndaidori mumweya better but ndakamudza I don't like the way you're catching people. I think something is wrong with you my brother. The way you're catching people. Inini ndakadona zvinhu zvemweya kudokunda mufundisi. Mufundisi aimutisa somfese driver church bus achidididi akavakwira mukwaya vaiva muimba makwaya aikwira. What I'm going to say is dzimwe nguva musati mawesa time muchiti mona mata modididi munomboverengawo bhaibheri moga here kana mboteerera vamwe vanhu vakaita sesu vanokuudza kuti cheating. Zvino kana pastor achiti let's pray wokubata ruoko mukatisa intimacy vamwe vanhu okay tombokubvunza totoda mukadzi wako anotena mozvaka vanhukadzi anotena on nezvinhu zvakasiyana. Mukadzi pamwe anokutena on nokubakwa mukati meruoko. You are a pastor, hausi kuziva kuti mukadzi wako kunamatira anotenwa on nei. Wakunomubata mukati meruoko. Kokana wakazoti akatota mukadzi wevanhu. Kudenga kuri kunzi kudii naMwari. Because Mwari ari kuona mese iwe pastor nemunhu wacho. Uri kubetsera vanhu kukomita suit. Ndataura inini vakadzi vanobva kumba makapfeka mamini handisi makapfeka zvinhu zvinoti mbambamba mune magaro tozviziva takuzviita neta nenyaya dzamagaro idzi. Worova mini skirt worova kabhawo ndini watsvaka belt inoti nki watsvaka skate inoti rimwe garo 1 kugaro zvoti kana chifamba noti garo rimwe riri uko kuti 1 ari kupinda muchechi hallelujah kana muchinoita offering mafambiro enyu muirita kuti rikarakana muchinokanda
Do you feel holy ipo papa uchibetsera vanhu kukomita sin nemagaro ako? Iwo anza Bible richiti whoever looks at a woman lustfully atokomita adultery. Say it is not a committing fornication at adultery. Why did God choose the word adultery? Kura nyangwe iwewe uri mukadzi womunhu ukapfeka zviri inappropriate zvinoita kuti murume aone vangani venyu vanotora mazama enyu muchimaita balloon kudai uki ona rakaita zigepu panapa. Listen, handisi kukriticize nokuti handizvifariri, ndinozvifarirawo but muri kutiitisa zvivi. Ndosamakudza kuti muri kukoza vanhu zvivi. Saka tikanokuonai makugehena musazocomplaina gehena harisi fair. Bhaibheri rataura kuti unozviziva mazama ako mahombe handiti. That's why ndichifarira namai vedu. Vamwana vanamai vedu vane structure, vava nestructure vanamai vedu. But vaiziya kupfeka. Vanamai vedu vaitora zisiketi rere ainzi mapedza namai. Voriti guvhu ropfekebva kunoko. Chimiro chapo vanamai vedu vane shape, vanoti hanzvadzi dzedu dzakazoita shape sei. Kwete zveizvi zvimwe zvakuisiwa zvokuisa mainjection. Tichikura isusu taenda kumatsime kuya waina pachibhorani. Kunyazi mai vakapfeka mai avo mai guru mai nini vokuti chiraini chekuti chachine vakadzi vanoziva kuti chachine vakadzi vane mastructure chavo but vati nkinkinki voti dress rinosvika wobva ati Zambia pamusoro. Ukaona murume aichiva namai vedu anga nedhimoni guru. Iko zvino taakusikana. Ukapfeka Zambia pamusoro tinosikana, tinoriona garo nyange wakapfeka blanket. Iko zvino nyika yaparara kata. Iko zvino garo tinoriona wakagara so maine garo wakagara wakamufesa so tani masikana aiwa technology yachinja amheno zvakauya sei. Varume iko zvino anokusikana so wakaisa picture wakadai so. Vamwe vedu izvozvo right now tikangoona wakaisa picture mbiri half paFacebook half usina full picture takudo asuma igaro rakakurisa garo ane garo mukadzi kana kuti ane door frame but vazhinji vanongonza kuti aigaro gonna musikana ane half picture. Saka paipa tokona mbisa half picture. Let me tell you what men think. Rakakurisa aripo mwana garo and wazveshuwa ka 9 times out of 10 ukamona vanhu vangoda ngofara kutokwambika handina notitora nema vana Samsung vakukwanisa kuti unoisa phone kuiwevhera so yekuti kata reripo. But what is my point here? Point yangu ndeyekuti kana uchikoza umwe murume kuita chihure, okay, iwo utotula uri hazvina basa. Ko kukauya umwe munhu wemupono wemuya akauya kuchechi kwenyu akakukunda body, because mwenyu munotora advantage yoni ndimi akanaka mune body structure akakunda vesa ndiri, saka hazvikurwadzei. Tomboti kwauya vamwe vanhu 6 vane body dziri nani kune yako wotanga kutendevuka kuchechi yako iyo vachipfekawo zvaunoita izvozvo zviya zvokuti unyazoona kuti varume venyu vakutarisa. Hamuindi kwapasa here unocomplaina. Ivavo vanhu vanocomplaina kwapasa uvatarise vanenge vakundwa vazhinji vacho mamai emuchechi madzimai hamugoni kupfeka, madzimai hamugoni kupfeka, kutaura chokwadi madzimai hamugoni kupfeka, vamwe vanhu ngavadziswe kupfeka. Pamai vane chitanda imimi mamusingapopoti nawo kwauya anopfeka kukundai ane magaro akamira nemazama akati twi. Vamwe vakatodereka kupfeka bra chako chakadai toona zama rakati twi chinongedza rakaita tsono. Ona munhu achicomplaina. So who is cheating? Todzokera topic yedu. Ndiani ari kuchita? Bible rati iwewe uri kuonekwa wacho wadoitiwa adultery newe. So Mwari anozotanga, I think Mwari anozobvunza kuti ko wambopfekerei izvo zvanga uchiziva? Because listen, hakuna munhu anopfeka zvinhu by mistake. Uchidopinda muprimarket kana mushopi ipi unototira dress uchidai uchinda pamira mapicture enyu paFacebook anongotiudza kuti muroda tione chii. Saka hapana zvokuti I do these things innocently. No, iwe unonakirwa nokudai, iwe unyadzozati garo rako rakakura tokuona paprofile kadai. Saka vanhu vese vachakuona lastfully. Bhaibheri ndiro lero. Saka zvawaita profile picture une vanhu 5000 vari kukufollowa, vangani vari kukutarisa lastfully. Saka zvivi zvako munhu paanoklika every time, munhu paanoklika pauyi pako, nhasi vanhu vari kundifonera umwe, vangani vari kuti pese pauklika woita adultery yaro hwayo. So who is faithful, who is unfaithful, right?
So kuna mwana mfunga sexual affairs are the worst. But kuna ine andofunga kuti iyo emotional. Kuna munhu yoyo kuti anokutonodza. Ukabva watsamwiswa nemurume wako, ukataura naLeon, you feel good. Do you know it's cheating? Inonzi emotional affair. Iyo inonzi emotional affair. Vanhu vazhinji vakaputsa marriage at the age, between the age of 38, 36 and 40. Ndo vanodivorce vanhu vazhinji, vanoramba navanhu vazhinji. Do you know what is causing them? Vazhinji vacho haitombozi physical cheating. It's emotional. Isuo varume vakadzi vedu panonga vari 36 tinenge tiri very complacent, not tiri older. Tinongofunga about ourselves, our car. I'm gonna buy a car, I'm gonna do this, I'm gonna watch football with my friends. Mukadzi ari kuda murume next year. Vakadzi vari 36 to 40 vachawedzera malikes ipapa vanokuudza kuti ndo pavano need attention. Vanoda murume vanobvunza, baby are you okay? Vanoda paipa kuti kana akawisa, vamwe vacho vanowisa zvinhu mukitchen nevune kuda kunzwa baby are you okay? Akafonera friend yake iri kuZimbabwe, iri kuda kuuya kuUK, iri kumupa attention, akadonedza something, friend iri kuZimbabwe, baby are you okay? Hauna kuchekwa here? That emotion iyo ndiyo vanoda iyoyo. So voipiwa kubasa, do you want a cup of coffee? Nursing home, do you want a cup of... Kune rimwe zimunhu rinoshanda ne mabasa ekuma nursing home ndiye vakadzi chete. Aiwa, kune rimwe zirume raunogona kuyo mudhara iwo haunhuwirwi vakora pachinoshanda vanursing home. Maiwe, kunonakidza varume vari kunakidwa nevakadzi venyu vavanoshanda navo. Imagine ndo rega richivapa attention. Can I make a cup of coffee? Can I make a cup of tea, please? Pavanenge vachinoita washing paya vonoita washing, vachinodindi, vachinoita washing laundry, inonzi laundry. Mulaundry momwe vanopuna. Imwe client ikafa. Imwe client ikafa. Room iyo inodinozara iri empty. Kuvachatla rufere. Zvimbuya zvinofa every day. So havachatla aya. Yeah. So ndo zvinenge zvichiitika izvo. So you'll find kuti ndo zvinenge zvichiitika kumabasa ikoko. Savana vaita emotional affairs, emotional cheating. Iwe vakadzi between that age kusvika vachinotena 40 ndovanoti vakadzi vanotanga kuchita varume vavo emotionally. Anokuchita nemunhu ari kure ari kuAmerica uko. Anoita phone call paunongobuda ndichamboenda kugym, yanosara achita phone call nemunhu iyeye. It makes her feel good. Hey baby, waswera bo, ndaswera bo. Okay. Raende rezimbudzi rere. Iwe paunonzwa kuti riri kunzi zimbudzi, asi mukadzi wangu akutengesa mbudzi. Enda, andofunga mukadzi wangu akutengesa mbudzi because ndanzwa kuti nzira ende rezimbudzi rere. Ndiwo uri kunzi zimbudzi. So flirting, according to the Bible, then it's flirting, it's cheating. When you look at a woman lustfully, you've committed adultery. That's the verse and ndakuverengera here. So Anania na Safira vangonyeba mari yavo yanga iri mubhenga. Ndiyo yese here. Ko yaivunza ndiyo yese aivunzirei. Akangopika on them. Ndiyo yese here. Boom, nobva Anania adofa. Safira vachera, murume wenyu abvisa mari, mune opportunity kutaura chokwadi. Ndiyo yese here mari wangu ndiyo yese. Boom, Safira afa. Kufira mari yako chacha. Zvino kana Mwari vachitora munhu for zvinhu zvinobelonga to you, what more is zvako zvokuti I've never cheated. Unoti you've never cheated. Iwe uchiita uchichiva mabody structures une mamagazini evakadzi vakashama every night, unorara wadomboona pono, magrupu auri epono, uri kudocommit adultery. Nokuti Bible rati harina kuti vanoona live, rangoti angotarisa mukadzi akachiva. It's adultery. So many men vanofunga kuti kana iri emotional affair, I would forgive a partner. But there are not many men who can forgive a physical affair. That's why ndakakudza palive nezuro vakadzika kana ukaona wadohura zvako ukabatwa nemurume wotohura chirega zvako murume adzoki. Varume havade munhu amborara nemumwe. Never. Especially mama muchimbori messy. So forget it. So emotionally, yes. Wadane munhu ari kuAmerica uko murume azati hamunambosangana all this year wangu ari kuno anogona kuforgive. Kwete kuti wodana nemunhu ari kuAmerica womboenda kuAmerica wozodzoka kuti it was just adzoke murume.
you know. So but women can forgive even emotional newe vanokadzi handizi makaita sei munoregerera murume but havaregerere zvemashuwa shuwa vanoregerera zvakawandira vachizotsiva later. Murume wangu ndakahurira mukadzi wangu nobva ndamudza ndaura akandiregerera maiwe. Havakanga amwe vakadzi zvawakaita 2006 2005 2002 1994 musowa nedate netime vanonga vachiziva havana kana dhaira vana mukadzi akanga so inonzi forgiving but not forgetting. And handifuni kuti vanongamba kuforgiva. Unogona isirwa poison nemunhu ana 90 years chivi chawakaita une 20 wakandinyebera kaiva tichiri 20 now ndakukuisira poison ukaruina life yangu so saruchi varume vazhinji they don't worry akakuwana uchifleta pafoni atichiwacha vamwe venyu vakadzi anoita in love naactor. Ungona chingwa cha mamovie ya Chuck Norris, mamovie ya Chuck Norris. It's emotionally aritodanana na Chuck Norris. Pese panopinda Chuck Norris arozvona ari mufilm imomo. But men don't really worry that Chuck Norris vanowana na copy. Vangani venyu varume vanoti vanosangana na copy kwa hayo wavo. Nevamwe vakadzi vanoti nena just play na David Beckham ange just play ndomuwana copy. Trust me, paka apia mumface kujimbo anoenda uko akada kufana na David Beckham. Anoza kuna mwana akada kufana nema celebrities. Akamuti hello iwe unourigwa iwe handimona anzi open a church so those pastors who pray for you vachikubata inappropriate vanokubata pachesa vanokubata dumbu, that's adultery. Those pastors are not good. You don't touch. Adinabata muzwa Jesu akabata munhu mudumbu. Jesu akapfira pasi akatora mate akaisa pamaziso. But mapasta iko zvino anopfira pasi otora chigumo obaya takuzasi kwako. Iwe vana pastor mboro vananzi pastor chi vanoya kuti uyai nemapende enyu. Uyai nemapende enyu akambopfekwa. Uyai nawo. How do you know kana vachizovanhuhwidza outside somewhere? How do you, why would handinambozwa Jesu yes Tabita akaporesa vanhu nezvimucheka zvairuka zvaididi vanhu vakapora zvinhu zvimucheka zvaishandisa vana Paul nana uyu vaifamba nezvimucheka vachiporesa vanhu. Handinambozwa kuti akakurura maunderwear akaporesa vanhu. Because even mimvuri yavo church hands mimvuri vaiti vakafamba so mimvuri yavo yaiporesa vanhu vanorwara. But mapasta iko zvino bring your husband's shirt, bring your husband's underwear. Ona murume wako haichamiri. Mimwe yacho mishonga yavanhu vaidoshandisa kuti ufe nezhara kusvika wazohura navo. Kungoona hausi kukwanisa kusiya church, hausi kukwanisa kusiya church unoi wadowa mcult. Do inotambika hiyo. So guys, how do you know if you are cheating? Whether if he is cheating, iwewe, how do you know that you are cheating? Do you want me to tell you how you can know that you are cheating? Right. You need to discuss. Discuss with yourself. Guys, am I really cheating? Am I faithful? Per relationship and dinner, what is inappropriate? Per relationship and dinner in a pastor, relationship and dinner in a brother, what is inappropriate? So can I watch bad films? No going to strip clubs. You mukadzi unotozana baba kwangu anondudza zvese zvavanoita havachiti. Have you ever been to a strip club? You just say, oh, your husband doesn't cheat, he goes to a strip club. What nonsense is that? Do you know what exactly happened? You need to iron that t-shirt. Don't burn it. Okay. You can't play with a football kit. I was gonna iron it later, but don't burn it. You need to put something on top. Yeah, bye. So we're in the weekend away. So they're safe. So I'm going to go strip club. Soro bangu. The strip club vano badara my extra 10 pounds. My extra 10 pounds. Chouya chifeve chichikwiza. Zimwe perfume ziya dzavanouya vachinhuhwira kumba chiti isanitizer. Masanitizer amazwano. Inguva yeCovid ino iwe hakuna sanitizer inonhuhwira sezvo chifeve chemustrip club chachikwiza.
I'm not joking. Vasikana strip club vanozvizora vupfu apa vagokwiza kumeso kugara mufeso wako yandoziva kunhuhwa kwe. That's cheating. So have you been cheated on? Almost everyone, according to what I've just told you now. Amazadiwa makachita nokuchitana. So mokontinue kana kuti ndimboverenga macomments. Don't give him a big head, his green cap won't fit in. Anzi, don't give him a big head, his green cap won't fit in. Dandaita seko. This is a song I take about. My comments into verenga ndakurara. If you think you do it, you already cheated. Exactly. That's why you don't go that. Kana wadombozvifunga ka. Kana wadozvifunga wadozviita chama. And because black people, we are sexy. You see a big booty girl walking with a big package, man. You are sex and not a boss, not boss and employer. Yes, he speaks the truth always. Ondini, I always knew those church women were doing booty praise and worship. But I know that these church women, they actually know, you know, I grew up in church. The only honest people that I saw were our parents long time back. Is namata zokuma 90s zvavakwe zvokudona izvi zvokudona muBible hapana pakambonzodona munandona. A woman will do it. That's why machechi achizisa mucheka mutsvuku okuisa pakuwaridza pamusoro. Mapastors akazogara pasaka no, you know what, kana munhu adonhaka guys, uyai nemucheka maashers, torai mucheka muwaridze pamusoro. Why do you think Satan akati okay vanhu vari kubvumidzwa kudonha muchechi, imi chiregai kupfeka mabhuruku? Mukabvunza pastors zvavanoona vari kustage kuya go vanoti riketikiti chimwe chacho chine dhimoni rechihure rochati bha chakavhura kuchiona zvinhu zvakangati chikiti chakaroma gonzo chakadai so chakakuzasuku haana kana bhuruku. Waenda kuchechi usina bhuruku uchita kuti kana wadonha pastor vagoona, wozoona pastor, you come to my office later. It's so easy kutrepa vanhu iswe vanozviita vana man of God ava vanodadona matirigu avo vose vanhuwo vakangoita sesuka. Iwe kana uchichiva mukadzi, you're just a pastor asiri kupreacha pastor wako andochivawo pastor ule haaite zvakadi iwe David anga ari muranda waMwari. Munhese munoziva David akauraya Goliath uya anga ari muranda waMwari akachiva mukadzi womunhu aigeza. So iye ane dutu revakadzi. Solomon na King Solomon na David vava nedutu unoziva King Moswati wokuSwaziland uya anopika mukadzi every year, virgin riri kuma 16 years every year, but anokuhurira akakutorera mukadzi kukuvura King David kuuraya munhu mukadzi waUria kuti Uria ngaanogwa kumberi ndavana garo inzwai army commander ndoda Uria aende kufront line kunamatira kuti munhu wako anokudhivenda afe kuti ugotora mukadzi wake. Zvakaitika muBhaibheri ende zveshe wakaenda wakanogwa ari kumberi akavurawa usiku ihwohwo. Mukadzi akavata akudokwigwa naDavid nenyaya yekugezera pabani. Unzwa mukadzi akangogeza ari pabalcony, David agara pabalcony zvakadai. Mukadzi wako wesojara nova makomanda masoja machichichi ati kuri kupisa rega ndikonogeza ndiri pasera. David akangoona akazuma kudai garo. But trust me, possibly angane vakadzi 50 vane garo rakadarika iroro. That's men for you. Akavata do divazo to ingano bakuondo hondo yakadonwa kumuka makuseni ngano bakuondo please agare kumberi uko. Zvino kana David muranda waMwari munhu aitaura naMwari, munhu akanyora mapisarema, munhu akaimba akadi iwo akomusoro bhangu unoenda kuchechi uchingoti haleluya wakabata Bible sona nezuro waimbomwa chikokiyana manje ana David holy men vakado iwe vachichiva. Iwe unotrasta mukadzi wako aenda kwa pastor ari kunovata kwa pastor ikupfutsikiwo enda wakapuza. Vangani vanhu vanoti mukadzi wako I'll drive. There's a driver who is driving our wives to work, to church, to a conference. Vavunze varume vanodriva vakadzi venyu maiwi.
zvimwe zvinhu ndimi unotuma iwe unotrasta mumurume seko iwe wemufesi sure hapana munhu wanocheta unongobvumidza takura mukadzi wangu vamwe vese iyeye munhu ari kukwirira mukadzi iyeye unotrase handokubudza ndopika kuda endogona unosheya zvese mukadzi wangu akarembedza mukadzi wangu akadhonza mukadzi wangu anogona bonde uri kumumaketa uchida kuita zvataugwa mubhaibheri kuti anzi anyone who looks at a lady lastful listen ona musoro bhangu kusei muchida kusheya zvinhu zvinoitika mubedroom ei unosheyerei mukadzi wangu inini mukadzi wangu anoswita uyu murume uri kutaura naye best friend yako asati amboswitigwa nemukadzi kuchiita nomukadzi unoimagina mukadzi wako ari pamukadzi wake otanga zvichiri kure chimapesire one day wazodini auya ati vaenda kuclub woona tova close wakwirigwa mukadzi ndiwe wakamumaketa wega vakomana hainini handiziti vakadzi vakangoita mvura kune vanodzida mvura idzodzo iwe uri mumaketa uchinga tori kucomplaina nokisa foni paspeak ndokuvenga ndokunyima ini ndokunyima everyday sandinyengera ndokunyima uri taura wakaisa spika vamapesi ari pabhawara kuti ari kunyima mukadzi akabatana kudero iwi unorara chimajina ari wamutuma adultery bhaibheri kudenga roti vadoita kukudenga kudoti vanga vachiprotecta mwari wako mwari vanga vachiprotecta maangels anga achiprotecta mukadzi wako ka akatarisa sauti uyatoita adultery uyatorarwa naye okay handiti noprotecta wozongona mukadzi wakabayiwa angel yanga yakaprotecta yanzi wakona waprotecta munhu weya tokwigwa ora chinda unoprotecta wasati it's just me imagining kuti maybe kudenga ndo zvavanoita kuti tiprotecte kana wado kuti uyatoita adultery chitomsiyai handeni tinoprotecta wozona mangwana friend yako yakakwira mukadzi wangu akwirwa mabhikini mamwe atinoona tichienda kumaholiday uko ndonyarara zvangu unoona kuti bhurugu aripo uona riripo waona katambo kamusana apa katambo ende vanenge vane magaro ati wi bhurugu akazotende kuti ririko ndaona pamberi pakaita kapechi rakapinda magaro bhurugu rakapinda mukadzi wemunhu yeye ava ringanozviti comfortably rakapinda bhurugu tsvaka kuti bvisai bhurugu tione magaro aripo here kudhara vanhu ainzi ngabvisa bhurugu muone magaro iko zvino vanobvisa iko zvino unototi bvisai garo tione bhurugu tiriripo here raminyiwa rapinda iyeye mukadzi wemunhu iye akapfeka sezvo iwo kuti my wife doesn't cheat but uri kufamba naye kubhichi akapfeka ichochocho yes but unotozviziva kuti kune rimwe zimunhu rikafantasiza hombo haisi mhosva kai hazviite iwe wafamba nomukadzi wako mukadzi wako anegaro apfeka mukadzi wako handisi kuti varambidzei mada kukudza chi who is not cheating iye kana achipfeka for you ndona tozviziva kana aoatetsingazvizivi tozviziva kuti kana nesotoziva kuti ndebhodhi yakadai so panotomba 1 or 2 vanotochiva bhodhi yangu kuti hazvimbotadza unomaita kuti sixpack kuti chest techitozviziva kuti zvatinongokuitaiwo tozviziva kuti nemwe munozvitawo chimwe chata patotamba nemwe notungati unless you're very stupid paunotamba munight club ipo papaya munhu achikugurovha dzimwe nguva yomira woenda kumba shunga kuti hazvizivi vamwe anenge atokumezha kudhara topedza anokudza kuti baba akasengawo and havakubudzi let me tell you guys and vakadzi vasati vambondudza pandozviziva pamunotamba navo imomo munight club imo muchigurovha vanototota vamwe vacho inini am strong hazvindafekti nema munhu akafanana zvinongoitika pamuri varume ndo patiri naivi papa tongoti vakadzi havateni one zvatinoita isusu iwo anoona kutarisa mukadzi womunhu yomira trust me takasikwa zvakafanana mukadzi womunhu akatarisa womwe murume womunhu kunonyora vako ava mandonyora kutodarika zvavanoita mubanewe havakubudzi chete vakadzi avo handi munotarisa garo rakazvimbirira vakadzi vanototarisawo papendi dzevarume dzakazvimbirira leon unenge akasanya vanototarisa moda vatarisi okay chapepuka namusoro bhango it's okay handei kubichi koko tino kumanud beach avaenda kumanud beach ariko manud beach kaiva kuti munhu wese anenge akashama so
iwe chunga kuti uri kudla kwamaziso kunogutsa iwo mukadzi wako mumanikidza kuenda ikoko andoonawo dzevarungu iwo dzodzo dzevarungu dzakasvava idzodzo uchidoti he andodzionawo mumwoyo mako kuti iyo handioona kuti ukaona murungu skini yake yokutena oni kuti murungu nokuti wakurira kuzvishava nekugokwe kwawakaona murungu wansa uya kuzobaya ng'ombe dzenyu majekiseni uri kuona wauya kuno ukangoona murungu udati nyoro nevakadziwo iwo mukadzi wako wana mukadzi wangu ade varungu sei vachizoti kana maramba anoona arorwa nemurungu iwe munoudzawo zvamunoda kuwa wana musei ndezvokuti who is not cheating and who is not unosvika muvachiti varungu havana zvakasenga havana iwe mukadzi wako akadosanga nerimwe zimurungu rine hombe haadi kukuudza chete. Let me tell you guys, hakuna story yekuti murungu akasenga kune varungu akasenga takazviona sei unoona varungu zvavanoita kana tiri kumajimu uko ini haangi kujima kana vanhu vapedza jimu achita mashawa kana kuti kufootball kwatotamba bhora uri mufootball team vane hombe varungu vanoda kuti mune mablacks muno unoona achinda pamira achingocrossa akariremedza kuti nehombe because anoziva kuti mune stereotype too much moti varungu havana so mujimu munenge mune mamira akadai so baba kasingito here ingito vanenge vasitombori ngito kuda kushow off kuti aiwa mablacks munonyanya kuti wanzira mupfungwa kuti tinadzowo saka iye murungu iye kana akarara nemukadzi wako pamunzika mai vanenge vachikusekera especially vanoshanda manursing home munonzwa varungu vane duku inhema kunursing home ikoko vanotombosanganawo nomwana arozi hombe bcause hakuna speech inonzi inoita zvinhu zvidiki iwo machine actually the biggest one ever from Chinese last time we checked kuma 2006 the biggest who in the world yanga iri pam Chinese ari ku America yanga nezihombesa but imukaona ma Chinese maseka havana just because 15 havana kazviro iwe who is not cheating so dzimwe dzenguva uchataura iwe uchiti varungu saka you're always cheating guys and we are always cheating. We need to pray for deliverance. Kana kutopedzisa henyu chitongopedzisa because iwe unongotarisa munhu andibata gara but tangozoti kise ndikamupushira wenga no stop it you cheated kudenga urunzi mai vave kuhura vaya andikona zvazvirikutogana macomments averengeki hanzi you were not looking at my tab.